Mnangagwa anoda kuziviswa the difference between politics and a revolution. Kupolitics inhau yekuti inini ndinewo pfungwa dzinenge dziri nane ndipo mukana ponzi aiwa haupindi wega, zvinoendeswa kuvanhu vochinjana muchipanana mikana. Ndo dzatinoti politics idzodzo. Vanhu vovhoterwa, avhoterwa nemajority opinda. Pamwe pacho kupolitics election inotoitwa president ari sitting aripo asina kana chaataza, ari kutogadzira nyika zvakanaka nenhau yekuti leadership ndeyekupanana mikana. Kana time yeelection yasvika, election inoitwa. Asi parevolution, revolution inotoanaunzwa chete kana paine a genuine problem yapinda munyika, paine a group of people yatozikanwa kunzi these are the enemies of the people. Saka chinenge chichingodiwa chete ndechekuti paproviwe kuti these are the enemies of the people, then munhu otomhanya zviri legendary. Saka you can do whatever you do, unosunga vanhu, unouraya vanhu, wopisira vanhu zvinhu, woti hamutauri, moabducta wana and so forth. Izvozvo hazvinei nerevolution. Revolution kana yatoanaunzwa haidzoki kumashure, haifoiri. Ndo zvinhu zviri kufanira kuzikanwa naMnangagwa izvozvo. Wakatanga wachitaura nezverevolution iyi vanhu vepasi pasi, because ndo vanokurumidza kuaffectwa. Vari kumusoro vanga vainowo zvishoma to cushion themselves, vanga vasati vakutaura because zvinhu vanga vachine something to cushion themselves. Izvezvi nyika yese tasvika pakuchiomerwa manje. Saka ukaona revolution yasvika panguva iyo zviura kuti chinhu chaibva. Saka you cannot do anything. The only thing you can do ndezvekubvuma kuenda usiri violent. Ukada kuenda uri violent, chinonetsa ndechekuti wakomana ava wakazokuisa mumaoko evanhu, you never know kuti vanhu vanokusiya uri papi. Saka be protected nesystem, nesecurity, neCIO, nearmy, woenda zvakanaka. Because wakakusiya, wakakuexpose to the mass of Zimbabwe. I don't think kuti you take some seconds. Saka ndo zvinhu zviri kufanira kuudzwa Mnangagwa izvozvo. Kudeedzera revolution hakusi kuti tinomuvenga. Kudeedzera revolution ndeushama chisiyana nezvenyika yedu hauikwanisi. Chisiya isisu varidzi tiite basa. Ndo zvega. Saka ngaatsiurwa asiyane nezvese zvaari kuita izvo, hazvistope revolution. Revolution is unstoppable. Smith zvanga aine nyika dzakawanda dzine mari nemaammunition yakasimba nepolisi ine brutality inodarika inoenderana nezvaakuita izvozvi, haana kuenda here because it was a revolution. Izvezvi Mnangagwa kana nezvese zvainazvo nen'anga nemadhimoni nepolisi army zvese anazvo security, vese vanhu ivavo vakuda kuti nyika igadzirwe zvakanaka. Even uine zvese izvozvo nenyaya yekuti revolution, security yese iriko iyo inoenda kuside kwevanhu. Saka don't abuse the mass nekuti time yakwana. Ndo zvinhu zviri kufanira kuudzwa muchinda.